Pakuroorwa panoshanda laki here? Ndezvenyasha here kuti vamwe vasikana vanoroorwa, vamwe vasikana vachitadza kuroorwa? Inini ndiri murume ende varume ndo vanoroora. Saka ndoda kupai undiluted truth kana kuti chokwadi chisina kuhwandirana panyaya dzekuroorwa kwavasikana. Ndozoti vasikana vakawanda zvinovaomera kugamuchira chokwadi sezvachiri. Asi kana uine maemotions, handisi kumanikidza munhu kuteerera vhidhiyo inoyi unogona kurova pasi uende. Ndichangotaura chokwadi sezvachiri uye kuti zvinofamba sei panyaya dzekuroorwa kwavasikana. Chinoitika pamadhiri ekuroorwa, it's a game of probabilities. Panoshanda macalculations netiming. Nyaya dzekuroorwa ndogona kungotifananidza nebusiness kana kuti nekurima. Kuti ubudirire pabusiness unofanira kuziva kugona kutaimira nekuziva nguva yekuita chinhu. Unogona kuita business ugonyura, unogona kurima ugonyura kana kuti zvigotsva. Asi kana uri munhu aakuziva kutaimira, kuziva nguva yakakodzera kuitwa chinhu, wobva waita action yakakodzera kuitwa panguva yazvakakodzera kuitwa nekuziva maitirwe azvo, ukaziva zvinhu izvozvo unobudirira pabusiness kana kuti pakurima. Ndo zvakafanana nemarriage. Marriage unofanira kuziva timing, unofanira kuziva kushandisa maprobabilities nekushandisa maadvantage to your advantage. Saka macalculations emarriage anofamba sei? Number 1, age matters. Chinhu chinonzi makore kumusikana chakakosha. Vasikana vese vane yatinoti prime age yekuti anonga achipfimbwa nevakomana vakawanda. Kuma early 20s, 21, 22, 23 vakomana vakamuunganira. Patime iyoyo musikana anenge achida hake zvekuroorwa anogona kushandisa mukana iwowo kuti aseve aone mukomana akakodzera kumuroora. Waanenge achiona asiri serious omurasa opa mumwe mukana, waona asiri serious omurasa opa mumwe mukana. Patime anonga akaunganirwa ane mahighest chances ekuwana munhu ari serious hundreds evarume vese vari kumuunganira. But vasikana vakawanda chavanoita manje, vanoshandisa age iyoyo kuravira varume vakasiyana siyana, kunzwa varume vakasiyana siyana pabonde uye kudya mari dzevarume vakasiyana siyana, makore achifamba, nguva ichirova pasi. Chandoda kuti uzive kana uri musikana ndechekuti vakomana, almost 95 yevakomana vane mentality yekuti mukadzi waacharoora anofanira kunge akamukurira ne5 years or more. Saka iwo chikakuleta uka kuti mukomana ane 27 ane 28 anofanira kuroora musikana ane makore mangani. Saka age yo ikapesana, uchapesana nejaha wosara wamubhraketi rekuti uchanga wakuroorwa aidha nemunhu akamboroora. Mungazviramba henyu vasikana, but age play a very big role. Ukagona kutaimira pamakore ako. Takuenda panumber 2. Panumber 2 izita rako kana kuti history yako. Haungatarisiri kuroorwa zviri normal iwo une history yezita rakasviba, uchizikana nembiri yechihure, uchizikana nekudana nevakoma kana nevarume vevanhu iwo uchiri kuenda kuchikoro. Wakatomboita mbiri yekuzora siki maraini ese, uri kungomitiswa nevakomana vese vese vachikupa vana vachirova pasi. History yako kana kuti zita rako inocontributa pamaroorerwe auchaitwa iwewe. Hongu mazuvano vako varume vakapusa vasingatarisi past yemusikana, vari kuvarume vakazungaira kuti anongodzipira musikana, haatarisi history yake, angonakirwa nezvaona panguva iyoyo ototora. Asi machances ari very slim kuti usangane nemurume iyeye akapusa zvekudaro. Varume vakawanda vanotarisa history, vanotarisa kwavakabva. Saka kana uchiti wewe une mukomana wada kuroora, onzwa zvakaipa nezvako, onzwa history yako kuti musikana uyu aimbovhura hombe, aimbovhura laji, unosiyiwa. Hapadi nyasha apa, hairisi lakiri, asi marekodzi awakaita kumashure anogona kukuroverera kumberi, kuzvida kana kusazvida. Vamwe vasikana vanochinja nzvimbo, votiza nzvimbo dzavakavhurira hombe, oenda kune imwe nzvimbo osangana nevanhu vanyowani. Izvozvo zvinogona kushanda, asi ukaita munyama wekuti zvawakaita zvinozokutera. Vamweni vari kuzorwa marriage, sei usina kunuzoti waita zvakati, sei usina kunuzoti wakaita zvakati. Marriage momoshoko raizongosvika. Saka chingogara wamendena zita rakachena, chingogara waita history nepasi yakachena. Number 3, tomboti wakura, wakuma 28, 25 kana kuma 30 something handitika. Pane chinhu chaunokwanisa kuita futi chinokupa an advantage. Tataura kuti panoshanda macalculations nekuziva maprobabilities handitika. Saka kana uri musikana akura, chiva munhu anogona kuzvishandira, ari independent, ane mari dzake, zvokuti mukomana wawadanana naye haumupi mutoro. Woti 1 hauna chinhu, 2 makore afamba, woti mukomana ada kukufimba panguva yacho, ndio wakupa mutoro, ndiye akufanira kurukisa musoro, ndiye akufanira kubhadhara rent, ndiye akufanira futi kukutengera hembe. Vakomana vanotiza. Mazuva ano upenyu hwaoma. Vakomana kana varume vakawanda anotsvaka munhu wekubatsirana naye, munhu ane bright future wekuti anogona kumubatsira mutoro. Manje kana mutoro wacho kana lodi yacho iri kutangira murelationship, kakawanda kacho hazvina kwazvinozoenda.
Saka kana uri musikana ari organized, anokwanisa kuzvishandira, anokwanisa kuzvitsvagira mari yake, zvichakupa mukana wekuti udana nemunhu uchitarisa rudo rwauri kupuhwa nemukomana, kwete mari yake. Hauchadiri munhu mari yake, hauchadiri munhu kuprovidwa, waakuita zvelavhu fair pasina kuwandirana. Hapana murume asingadi mukadzi akarongeka, hapana murume asingadi mukadzi ane future, ari focused. Wobva wasiyana nevamwe vasikana vanongogara vasina kana zvavanoita, vasina kana direction. Ukadaro watozvipa added advantage. Ndoziva kuti mamwe mazimba vanoda zvekungotuka nekungoshora, asi nhai hama dzangu, pane zvandataura, pane chakaipa here, pane chandatuka here, ende mashoko andataura kuhanzvadzi dzangu angadzi akaipa here. Nokuti kuna vasikana vakawanda vakarasikirwa mukana, vachitoona munhu ari serious but nenyaya yekuwanza, maybe nemwe mukomana waida kudya mari oignora munhu arida kutomupa mukana. Handi turi kuona hanzi ndinoda kumbofara, I want to explore myself, asi ani wacho anoda kuzokumirira after exploring yourself wochizouya kuzoti chinditora ngatichigara tese. Anozomirira izvozvo ndiani? Saka panoshanda mukana apa, panoshanda macalculation apa. Ita zvinhu uchiziya, ende kana wazvipira kuita zvinhu zvakoka, chitogamuchira maresults. Musazopanana mhosva, musazoshorana kana kuti kuroyiwa. Hapana kuroyiwa apa, hapana wandatuka, hapana wandashora, hapana saidhi randarerekera. Zvakwamuri kuti mugamuchire zvandataura sezvazviri.